Mada. What say Senzeni? Did right? What say? Did it right? I'm a gachena. Yes, I know it. Kubenima bane huku. And my cats. Magazi. Bane pasara makuhwa. Zondora. Zeta mali. Joanna. Zilingani? 7. $7. Ina mangana kwa Senzeni. Abala anga namali. Kwa huyu. Mozo wati mwana wenyu uyari grade 5 msikana wewe. Mawati ndana teacher kukushukuru kwa joko. Iwe kama mano grade 5 ndana teacher zengi. Na mtungi yende wanodzisa grade 7. Senzeni kasaka ndo zvayo. Ndakazviudziwa. Sezvo utaura zvisizvo pavana vadikiwo. Ninge wazvinzwepiwo ninge uripi uchinzwa mashoko akadaro. Mwana ari grade 5 achidanana na teacher wakambozvionepi? Tine musikana wenyu unokushandirai panapa iwe. Musikana wenyu anokushandira dana rinonzi baba rine zimota ziguru rakadai rine zimota rine mukoko. Mofunga takapusa. Imofunga kuti kune munhu angatenga zvinhu zvehembe mungatenga hembe dzinodhura kudai nemari yemachikeni katsi. Machikeni katsi anoita $. Machikeni katsi angatenga hembe dzinodhura kudai. Mofunga kuti hatizvizivi zvamoita. Iwe uya kuzondodza makuhwa kana kuti wauyazotenga machikeni katsi. Wauyazoite pano. Buda tsvana. Buda Senzeni. Buda. Sorry, Numa. Zvone wigi machete kureresa hapana kana nombotaura nezvako. Iwe uri kuyazondodza makuhwa wakambondiona ndiri mumaraini kana kuti ndakamira neumwe munhu zvake. Wakambondiona ndakamira nemunhu zvake. Andadi kana kukwana foot pano handiti kana. Handidi kana charo chida machikeni katsi handidi mari yako. Nezvemakuhwa handizvidi. Kuti murume wenyu. Buda Senzeni. Buda.